zonke choksi ndathi ndikhunze akajoksi mayuthi ema-1980s ema-1990s Carlo. Ora in Guia. Guia. E non è un mai. Tieni. Ah, that's Acha mawix ois. kusabatika ndo. Mawix. Awutosvika ntoro watigara wakapesa. Tumbi sakatiwa isi. Ibo rasta. Long time chibaba iwe. Mamaruwa skwedera mako. Amanga maruwa chibaba. Kwengere bachibaba. Angwenge embarrassed. Yes. Rasta mamsukubatika. Iwo futhi wongosukubatika wewe. Na wewe mawix unokoza kwangu mgodhuku baba. Unakori pasi. Nemri mtonyera. Unakori pasi chibaba. Unakori pasi. Thanks rasta. Tiri kupisa ipo papisa. Ya pomsure rasta. Aiwa roa ana toro. Munombo kuchona iba ndiwe reba. Ndino. Isha kwengere. Isipamse. Kwanza ngwanga reba. Unaiso rasa usubati. Anibaka. Mungu kwenye timu msukubatika. Kwangu mgodu baba. Ngori pasi. Network aibati. Akune Leza mafoni yako kufonera pana. network ine kusina baba. Neza hapo mufaka. Ukatasa phone yangu right now. Uenda kuma chats, kuma call logs. Uona malogs esa. Iwe message Malogs akwandeza makufonera. Usukubatika. ndiri pasi. Akudonana ngomtu bate phone. Sabani bagayi. Ura kupera unaiso. Ibukuona trust mapere. Mamusinombuunda udaiso. Randa pera wangu wewe. Ayo mapera rasta. Serious? Serious. Zoti mukatomboya mukagara kuno kuwa. Pamwe mungambogene mbichana. Anofana kumbowarwa kumbomira kumboshanda mbichana. Kwewiki chete nyama dzadzokerera. Sautara chwa. Bozu kwedu kwacho kuti aunongodya sadza nini. Indoziya musango. Unoza inini. Pana ndiri kwedu kwachikwaka uko. Ndakatombogara musango. Isitaita zvekuvhima chaizvo. Fataita periodist tisina kumbobata kana mhuka. Kana wani Kana. Isaiti kabata taifamba nesango. Tofata gote papa amesi. ndoisa ingeti. Yapo. Ndokona zokuchita mangwana. Mangwana ndesipo. Ndichazobuda mangwana ndesipo. Nemzipo? Rasta unotodile mati. Mangwana ndesipo. Kana ndokona uyanchi kucheka kana musipo. Ayo kana kuti chitofuna yangu yakadhako. Pamwe yoswera mangwana. Kana mangwana izvo zvinoona ngoita kuti pandendisipo man. Ish. Alright, hapana pressure. But in ndiona ndoita sei mangwana acho. Wambosua ti. Ndozva ndandaida. Izvara seni ma 20.
green screen yangu. Para hii. Tombo saga zimachamira. Carlos. Asa duinda. Rasta mati. Koma utende. Aininda kutorwa pasi. Ukana maguta muoneka ndi? Tubata.